Okay. Right. Okay, guys. All right, guys. Masquerade say. Right. Ndataura ndine nyaya yandinayo panapa. I've got a story yandinayo. Zvinowanikwa mukati mekurarama asi you have to move on, right? Shaka ingodeidza vamwe, guys, before I invite the guest here tinayo nhasi, just take someone. Before ndasvika, guys, ndagara pasiko zvino zvanaka nokuti ndati ndichisvika ndabva ndanzi ndasiyiwa ndoga, saka ndikati kurasa muswe kondoregerei kurasa muswe, ndotorasa muswe, handichimaona. Saka tegai vamwe, guys, tegai vamwe ndisati ndaunza guest wedu panapa. Tegai vamwe munzwe nyaya iri pano. Zvinorwadza, zvinonetsa, zvinokododzvora mwoyo, asi upenyu ko tingati kudii, tingati chii, hatina zvatingaita. Right. Tegai vamwe nevaya vangu vachindituka vaya vasava ini kana kuona kuti ndiri kutukwa kana kumbozviona kuti ndiri kutukwa, kana kumbopinda paFacebook, kana chandamboona, kana chimwe, kana ndandakatotsva focus ende madiaries ka mune hutsinye ndohwamunaho, mune hutsinye. Saka mukundituka kwese kwamaka muchita muchindibvarura pashaihwana andifonera kuti kune mistake uko yakaitwa uko, ndime here kuti hamusi uye muone shuwa mungotuka imi mondizati ndodavira mondiziva hanzi vamwe vaindepi hiza vamwe vaenda kubhawa ini mondizati ndodavira ndisina kudavira ini kana chandamboona kana kuziva kana ndandakatotsva focus nditori murima kana zvangu kana mbopinda paFacebook ndandisina ndoba ndoti mune hutsinye madiaries, munonyepera kuda munhu madiaries. Ipapo takunyatsa kutokuzivai, munomirira panenge paitwa porongi. Pakanzi paitwa porongi ndopo mouya in full force muchitenga email akazodai ane hutsinye kumbenge this kana une rudo uchida kutsiura inbox unayo unoiziva, inda kuinbox kwemunhu namba yepublic iripo, inda kupublic namba yemunhu, handika wofona kokona chaisi kuita noti vaisa mama WhatsApp messages avo kuseni adeliver izvozvi ndandisina kana data, handichika uenda kuWhatsApp kuye kwemunhu wosiya message yako kana kuti handibona wofonera munhu, handimaona sisimeli kune nyaya ndotouya ndotoda kugadzirisa ipapo. Hanzi makatisa kudze aiwa handi zvazviitika pano papeji kwandisinde pano, handi zvazviitika pano here asikana, kana zviri zvepano munondiudzazve zvekune mamwe mapeji nezvandisingadi kunzwa zvenaye asikana, asi haisiro nyaya ndavaya nayo, ndakamirira kuti muwande ndisati ndaunza guest. Hanimaona handi zvaitika pano papeji munondiudzazve vasikana, ini kana chandoziva kana mbondiona makambondiona paonline kana ndandakatotsva focus kana ndandisipo yes can limfana kana ndandakatotsva focus, handiti zvikuitika panapa ndinotouya kuti tizvigadzirise. Ini zvandokudza kuti handidi kuudziwa ndezvekune mamwe mapeji zvokuti kwai vatiko kune mapeji zvekune mapeji haiwawo kana shungu kwandineinazvo uko kana haiwa kana pressure, hanimaona handidi kuzviziva ikoko kwamhene ikoko, but apa pamusha peduwo zvapa mukuona kuti paita mistake munotouya mamusingatozviziva kuchiziva kuti pane maadmin, guys, handisiri ini ndoga, pane maadmin mamwe aripo, handitika pane about 3-4 admins varipo pano, asi chinoitika nepage manje. Hamunoona ndipe example yezimai, munoona zvinoitika kuzimai, munoona kuti dzimwe nguva simba ri kuita live uko zimu iri kuti zimai uko kune imwe live futi yezimai, azviite kuti umwe nomwe azvimirire neaccount yake papage 1, animaona azviite papage 1 munhu inotongoshandisa 1 tell us first we are lost lili kangozoraiting zokuchena alright andizivi ndatukwa ndazongoona aiwa ndisi kuzati ndatukwa sindazongoona kuti vanhu vapopa ndesi Josephine kani ndeipi Josephine ndeipi ndazongoona kuti vanhu vangu vachipopota vanhu vangu vachipenga
ini kana kuziva chinhu asi makaura ende madzva saka mamuchituka mhepo mamuchitukana mamuchitukana ini kana kuziva chinhu nditori murima bhora rangu ri kuto kwanzi kwemurima ini kubhawa meno kuchibhawa chiri pazasi apa kuchibhawa chiri muzasi mumu pane chibhawa chiri pazasi apa ndokwainda kana kuziva chinhu dedzanai muwande guys ndine guest aisiyo nyaya ndauya nayo tabi unjani dhumela sisi wami dhumela kana kuziva nyaya yacho yakaposto kana kuziva chinhu even nyaya yacho yaticha iyoyo kana ndatozovatsvaga izvozvi ticha dambudzo vacho nditicha dambudzo ndatozokumbira nhamba yavo izvozvi kuti nditaure navo izvozvi ndapinda muno ndopa ndazotsvaga pane munhu ari kugroup rimwe rewhatsapp remadzimai ndokwa ndatozokumbira nhamba kuti ndipe nditaure navo ndichaiwa on behalf of diaries takazvimiririra zvekune vamapages hatizvizivi takazvimirira tiri nyaya yakakandwawo nekweduwo please tiregererei ini nditozatozita damage control izvozvi kana tena ndichiziva kana ndandakatotsva focus hanimaona mhelepo pana vasingadi kuti utaure nyaya tapiwe vanapinga zvokuti vachiti aiwa nyaya kana ichingobuda kunze kuti inongotaura kutaura totaura tiregi vangatinyaradza kana waona tiwe hadi kuinzwa anobva oinda asi kuti ngazvitaurwe zvine mafacts kutaura hatiregi asi ngazvitaurwe zvine mafacts ini kana chandiri kumboziva kutotsva focus guys ndandakatotsva focus mina ndite econ on ndikwakutsvaka kutotsva focus kana chandiri kuziva kana sure vanhu vamuchingopopotashwa mungapopotera munhu asinga ini muzati ndopindura bendapindura same time but kana handina kutopindura because handina chandatoona ivo tichahanzi tichadhiza tichadhiza vachiona hanimaona ndatozoona izvozvi nhamba ipapa paafter ndaita live ya ndopandati zviri kupafamba apa post yachina handichaioni ndakuona mascreenshots ndopa ndazofonegwa nomadhimini zvikanzi aiwa tabvisa tazoibvisa ndataona kuti ndikati kwena hamuchandiudziwi shomoka very gay vachandinhingirira vachandibhadhara hanimaona ndokutozoti nditi aiwa titsvake nhamba tinoita isusu takazvimirira semadiaries tinoti aiwa mufunge nesuwo kweduwo yakapinda nyaya iyi tiregerereiwo hamene kuti vanhu venyu vakakudzai vava next time mutangai mandiudzawo neni hanzi vefiriji yemachikeni mainzwa andine chanditomboziva mazati nditori kumasura handisi kutomboziva chinhu nditori kumasura handisi kutomboziva guys kune vanga vachita vanotaura nekwhatsapp ka ndofunga mazvona kuti maisa mameseji enyu makuseni adhilivha izvozvi handina chandachitomboziva saka mamuchingotuka henyu madziro hanimaona mamuchingo neakamaka mele ari pano unosvika kuti unodei pano hongo uchingopupidza ushungu dzako uchingopupita mele dhisi mele wacho kana mbokuona hasi kana kutombokuona mele wacho hasi kana kutombozviziva kana uri concerned somebody munhu aona nyaya iyi kuti apa paita mistake apa this is not correct izvi bata meli fast its meli panenge pasina kumira imba endai munotarisa ndo zvinoita a true person ndo zvinoita a true munhu chechei kwete mafeki handiti maona ndo zvinoita a true sister or a true brother anomhanya kuti imi kune zviri kuitika kuimba unotarisai kuti zviri kumira sei handiti maona hani maona ndo zvinoitika so mune love yefeki mirai mune love yefeki ndo yamuinayo but all the same hazvindidzoseri kumasure kuti ini ndikudei animona ndanditori haiwa kana ine hanangu handiti zvelambasti handiti angu zvelambasti but kana tichingove ndiri munomuka ndakangokurumidza kudzima foni yangu handiwana tikatotanga hedu kutoita izvo kutotaura nyaya nokutoona tv notoita zvimwe zvinhu handitoona sedi hatiti zvemalambasti izvi handitimaona saka regai nditange ndichiti masikora sei manheru mamuka sei kumadiaries kumese sadimonani ninjani dhumela muri sei madiaries nyaya haisiri yandauya nayo hanzi muri kumasaidha ndatengerwa masaidha ndikanzimi muchisarai munomu indakuinda pasasi kubhawa saka ndatengerwa masaidha asi chiri kutapira hacho hachisi kuvava chiri kutapira hachisi kuvava chiri kutapira saka hanzi walavhi jeroni haisi eni aiwa eni mulife ndakatokutsamwira haisi genuine because eni like you were supposed to call me kana ipapo same time wamhanya kusisima ndo zvinoita munhu ane rudo yesi maimwenda mberi dei angari maimwenda mberi dei andifonera
same time denga mwenda mwere danifonera kuti ini kana kuziva chinhu makuzomi flosi makombi tati chitota flosi makombi ndagumata rine makuseni ndichitoti ndiri kubuda pane kwandiri kuenda chichichichi nditaura nemakuseni handina kuzombobvira ndaonekera kana chandiri kuziva dhololo ndakatotsva guys munhu mune rudo munondibatawo pafoni yangu yepublic iya sisimeli kune zviri kuitika dongorerai manyai chona ndiri papi ndotomboenda pasaidi ndodombodongorera zviri kufumira sei tigadzirise handiti maona because mamistakes ndeedu vanhu hakuna mutsvena apa. We are all sinners, we are all human beings, we are bound to make mistakes. Anditika vaita mistake admini vaya admini muripo enyi makatarisa maita mistake ona message yandavasendera ona message yandavaudza ngati maporonga message ndikati maporonga mungazotoda ndokurevera inema message ona message mungazotoda ndokurevera inema kana chiti pane maadmin message mukuona pezi ndichitoti maporonga muri kuona ndichitoti maporonga iyo message ndatovati maporonga zvamaita next time tangai mataura nemi ndizivi ini ndakangotiwo aiwa kana ndichifa sezvo ndiri kufamba itai kuti ichiwo page let the page keep running antimaona saka ndofunga ivovo sosiyavowo nekumamwe mapage votora zvinhu kune mamapage because nyaya takamboitaura pano vongokanda vasina kuverifya madhayari sagoti kusisimeli munotopenga sisimeli munorwara brain sisimeli ndimi muridzi of which I take full responsibility because andizvaitwa nemaadmin so I take full responsibility kudzidza hakuperi guys tiri kudzidza tiri correctana handiti murudo we all learning each and every day it's a learning process mukati muupenyu hwedu hakuna munhu anoziva zvese kutodzidzawo ende nayo vatodzidzawo andimaona vatoziva yes Grace Nyasha vatodzidzawo kuti chokwadi ndatoporonga next time hazviitwi izvi handitika hanzi admini budai musaga varimo imomo munhu wechirume futi admini vacho hatingatiyo kwaguya tingava tine mistake yavaita vonzi vabude musaga ivo vanga vachitotiwo kuda ndikuti handivazvaona kwai ndaona zvazara kwese kumapeji ndikatiwo nyaya iyi yakambotaurwa padhayaris rega ndo zvirimo musarudzo rega ndikande hatingava crucify nekuda kwemistake guys dei taiti every day toti tinoita mistake tocrucifyiwa kana kuti toita mistake tororega zvipikiri tingadei tichiri kufamba here tingadei tine zvipikiri zvingani John Strevens nyaya dzenyu handina musanamboona nyaya yako John Strevens ende hausati wambonzwa nyaya yemunhu uchinzi yalika padhayaris iripo nyaya yakambonzwa uchinzi yalika haisati hakuna nyaya inolika hakuna nyaya yakambolika kana sofa hakuna ende munhu ochichera andikati vabude musaga munhu mukuru okuchera nemi munoperegwa munongoti we forgive you vasina kuti sorry munongoti we forgive you because these people are way older than me animaona they are way older than me vanhu vakuru dhayaris haiswi vana vadiki paadmin team guys nyaya dzevanhu hazviite kutoiswa vanhu vakuru ma50 60 years handiti maona ndo vanei ndakatiwo chiva ndakatovatasawo ndivana mukoma ndivana sisi kwandiri handiti mazviona saka patoitika era but haisiriyo nyaya yandauya nayo handitika nyaya yandauya nayo ndine guest regai nditore guest auye pano handitika ataure nevamuona ndisingazivi kuti vari muno muna sindaona panyaya yaiswayo yechitu vachiita kumirizika vachipopota ini yezvo ava ndisimbokuoni imi kunhasi mabudikira nokuti muda kundituka ini kana chandoziva hapana right iwai nyaya tererai nyaya yesi kani mainini muri seiko mudikani para makadiko tiripo kuri sei kwamuri aiwa tinofara isu aiwa tinofara vasikana ndioziva kuti mune nyaya inobata mune nyaya isinganakidzi mune nyaya inochemedza handitika nyaya yamunoda kuti mutaurewo nevamwe pano handitika tiudzei kuti if you don't mind handitika kuti zita renyu ndimani mune makore mangani kana kuti muchimainda nezvezita you can change your name mongotaura zita remakore enyu kuti ndine makore akati and then mobva matiudza kuti nyaya yenyu yakamira sei. Happy birthday Savannah Rose. Pane mwe phone yenyu iri pa loud. Kola.
okay vane mefoni yavo iri panhingekiri. Okay guys munoona ndokumbirawo vana jaji vana jaji Judy ndokumbirawo mumbomira vana jaji Judy ndikumbira. Angelina, I was so disappointed in you Angelina Ballerina, and ndagumbuka zvandana makomenzi ako chokwadi kukotedza kundifonera kuti kune porongi ndime here uko momanya ngotuka izvo munhu muri kutuka dhololo ini ndakatotsvafoka zandisitoziva chinhu musadaro guys ndakutsamwira mufana unotuka munhu mukuru cheta munyama iwe unotuka munhu mukuru Angelina mufana wangu right regai titrai kuvafonera bheki. Hello dzimai imwe foni iri kumasure muri kubuda tiri tichitaura kune imwe foni. Hello Sismeli. Ndiri kukunzwa uri kundinzwa? Ndine foni 1. Saka bvisa paloud speaker foni iyoyo iri paloud bvisa paloud. Sorry ndibvise paloud. Bvisa paloud because tiri kuzvinzwa isusu zvatiri kutaura zviri kubuda. Okay makundinzwa. Right saka nandichitaura ndikati tinogamuchira pachirongwa handisi kuziva kuti uri comfortable kutaura sara kuchaichaire here kazoda kusvipa rimwe zita nemakore ako usati wapinda munyaya chaichaiyo yaunayo musi varanhasi. Aiwa ndiri comfortable kutaura zita rangu and everything. Okay ungatiudza kuti zita rako ndiwani zvakare une makore mangani? Zita rangu ndinonzi Letwin Zumbunu. Zita rangu ndinonzi Letwin Zumbunu. Yes, ndine 44 years. 44? Yes. Alright. Right. Nyaya yakunza ipano ndeipi aiwa tinguva tinayo tangai dzenyu kubva pakutanga kwenyaya kusvikira panogumira nyaya nguva tinayo nyatsofamba izvenyu nebhora takarelaxa takadzikama kudai tinyatsonzwa zvese. Aiwa nyaya iripo ndeyekuti I'm a woman of 44 like I said. Kuti I've got a story because I've been going through circumstances akasiyana and I've realized there's women who have lived upenyu hwandakararama and they've lost hope. And what I'm here for is to encourage and motivate. All right. Hold on, Letwin. Hold on. Phone yako wakaiconnecta pa TV or andisi kuziva because iri kubudisa ma echo. All right, bvisa ma earphones. Okay. Bvisa ma earphones. On the paper line. All right. Hello? Yes, correct. Yabo manje. Yabo. Right. Toda kunzwa nyaya yenyu from the word go zvizhinji imimi taurai nyaya yenyu chaiyo makazvimirira kubva pakutanga kwenyaya kusvika pazviri the rest tozoona kuti tingafamba sei nenyaya yenyu. Alright. Saka inini zvakaitika muupenyu hwangu ndezvekudai so. Ndakaenda through an abuse ndiri mwana mudiki. But on that story, I don't want to go into detail a lot because it, wounds are a little bit of my wounds and forgotten things and, that kind of a thing. Ndakachuza kuisa in the past what caused me kuti ndive ndinotizira ndiri mwana mudiki. I was 17 and I got pregnant. Then ndakaenda kumurume ndikagara 4 years. So ndagara paya ndakaita mwana wangu mukomana which my son is 27 now. Saka ndadaro I was going through abuse from left, right and center. Ndichingoshinga zvekunzi shingai ndo zvinoita dzimba zvikazodini ndo zvichingoshinga. At first I was not ndanga ndisingakwanise kutaurira the next person kuti ndo zvandiri kuenda through, zvekuti ndainga ndatova mature before
kuva munhu mukuru because ndandave munhu mukuru through macircumstances. Saka ndagara ndichingoshingirira ndichingopostwa from one pillar to another, uchimbodzingwa pamba uchiita sei. The guy was very abusive, I must say. Then there was a time I thought kuti maybe if ndikaita umwe mwana murume anoita sei anochinja, then things got worse. Worse. Anyway, years later, there was a time andaimbodzokeраwo mbana mai vachindidzorera dzokera ikoko. Ndo imwe advice yandiri kupa ana mai variko. At times it's not worth it. Kuti kana mwana ari kuenda through abuse, moti zvichanaka, you know, munhu akachata murenda, munhu akarezoperekedzwa nemabhazi, that kind of a thing. Because after ndazotizira years later ndakagadzirisa ndikazochata ndikadii. Saka those are some of the things vangu vaive vachinyara kuti mwana akadzoka pamba unzi return soldier, munhu akachata location rese richita sei richiona, saka zvinozoita here. Saka the other thing ndechekuti like inini as a parent I want to know kuti mwana wangu ari kuenda through zvinhu zvakaita sei. I went through a lot but I could not share it with anyone. When my sister one time akandivhakachira, she was informed too then. Ndo pakazoona kuti no, munhu ndo zvaari kuenda through. Ndobva anoudza vabereki vedu vemurungodai but munhu ndo zvaari kuenda through handiti. Saka ndo pakamboda mira ningikiri eletwini. Kana uchiti abuse yawaisafa kumurume uyu zvingabatsira vamwe vakadzi kuti tinyatsoziva what kind of abuse were you suffering? Because ukangoti abuse dziri pakasiyana handiti. Saka ukangoti abuse hatichazivi kuti waisafa iyo ipi kana kuti ipi. Ndofunga iwe unoteera nyaya dzakawanda dzepanapa unonyatsoziva panotaura vanhu nyaya kuti anonyatsotaura kuti vedu inini ndaivatiswa pasi, murume wangu aindirova, murume wangu auya nemwe mukadzi, vanonyatsotaura sezvazviri. And then kune vari mazviri vobva vatanga kujoinidza manje nekuona kuti saka peteni kutotaurwa apa ndo abuse yacho. Ukangoti abuse manje people will be confused kuti abuse rudzi. Okay. Alright. Yeah, saka yaive emotional abuse ne physical abuse chai zvese. Saka you won't even know kuti chandatadza apa ndechipi. You try to do this izvi zvinonzi zvatadzwa wongoreka wangorowa. To an extent yekuti ndakutopfeka maglazi because ndaigara ndine black eye. Ndakutoti vanhu vasasaone maziso angu because you never know kuti ndikurohwa rini kana kuti zviri kufamba sei. To an extent yekuti even ndikabuda ndikaenda kuchechi ndikanonoka ne5 minutes chaidzo. Imagine kuti ndaenda kuchechi kunonamata, ndaiuya ndonza upindi mumba, ndolokerwa ndokunze, ndorara panze. Vana of course vopinzwa ini ndorariswa panze. To such an extent yekuti I was so used to my abuse and it became so normal. Ndo chimwe chinja ndachida kutaura ichocho kuti at times kana uri abused you unoguma wanormalize that abuse. Zvokutoti even kana ukasarohwa musiwo kana ukasatukwa musiwo unoona kunge something is wrong handiti. Saka ndo kind of abuse yandaienda through iyoyo. And the financial abuse as well. Angasingandipi mari even by extent yekuti I would pay my fees evana ndaita mabinda okuti ndibhadhare mafees evana chaicho, to which fees it's a basic need, but to such an extent yekuti unotobhadhara kwega mafees. So it went on and on. And ndopa unozosvika paextent yekuti iweyo hauchazvivalue, hauchazvione semunhu akakosha, and unenge kunonzi kuita sekuzviblema kuti ndarohwa because maybe ndadai, ndarohwa maybe because ndawanza musauti, ndarohwa maybe because ndakada. You end up blaming yourself, you know. Zvokuti hama in and out dzaiuya dzichiedza kubatsira zvichiita sei zvichijongopera for those few days zvoita sei zvotangidza futi. To an extent yekuti I'll be like this month in the rumba, this month handisumba pamundombodzingwa. There was a time yandakatoita almost a year ndichigara kumba. Then ndobva azotera aiwa zvapera zvazodi tikatochinja town tikatogara kune rimwe town. After I think six months down the line zvobva zvangotanga reputation iye yangoda se yangotanga. Apa waive ne18 years apa? Aiwa, apa tatokura kapapa, tatokura. Watove mwana wechitu apa?
ndatone mwana wechi2 ndatokura. I don't even remember how old I was then. I should check my records. But ndanga ndatokura ndatone mwana wechi2 and you know that kind of a thing. Saka thanks Monica. Ande yako ndimonika mino wangu yanongouya achiti simeli makadi ndomboitira kunyarara but ndona nini disturb akola right hande imberi. Saka ndo some of the things zvandakaenda through. Saka what zvakazoita like kuti ndibatsike kubva munhingirini iyoyo muabuse iyoyo. Most of the time I've realized kuti vakadzi vazhinji vanenge vanoenda through abuse, you can never tell them to leave their husband or vice versa unless iye munhu ega azviudza kuti this is enough. This is enough, I cannot live like this anymore. Because ndada kutoita kunge munhu anosaya anopenga uyoyo kusatoziva kuti mangwana chiri kuitika. You anticipate kuti what is going to happen to me tomorrow. Handiti kusvika paextend yekuti vanhu vanoudza uri kumbofirei, uri kumbonyanya kufirei maneighbors, uri kufira zita here because ndakaroorwa kune vanhu vanga vane kafemfem bichana. I don't want to talk about the names because vamwe munotovaziva yenyu. Muri kufira that title here is that, but it was not even that. Inini to me it was ndaida mhuri yangu zvezvekufunga kuti handikwanise ndaitozviti ndikape vana vangu mutupo yakawandisa, to which hapana kuti vana vanowana mutupo yakawanda because hazvipe zvakachinja. Mwana anenge ane mutupo wake ndiwo anofanira anogara nawo, anenge aine surname ndiyo anofanira anogara nawo. Saka then I told myself, ndakazozviudza I had to cancel myself. Letwin, is this the life you want to live? Is this the life you want to carry on with? Ndazviudza kuti no. So what is the way forward? Ndakatanga kuronga kuti ndobuda sei muthis predicament yandiri, mumarriage yandiri. How do I come out? Do I just come out and go to my parents' house? Because vabereki vangu vane imba and ndanda kugara kudhuze nawo. But I said no, because paipe paunodzokera paipe kumba, it's not easy guys kugara. Ndikunyatsa kutaurira chokwadi, kumba kwawakabva ukange wakamboroorwa wozodzoka kumba uri return soldier, it's not easy at all. Because I've tried it. Kumba kwachona kuchivava futi, kuchivava zvokuti unenge wamukadzi mukuru arumba meumwe mukadzi urunzisa zvaingonetsa. Saka waiti wofunga kuti kumba, wofunga kuti kuri nani kwachona ndeku, wogoona kuti hapana kuri nani. So what I did was I made a strategic move. Kana uri kuti uri mukadzi, let's say if push comes to shove, waakuda kumove out, don't just move out usina pekutifangira uchida unobhedhe navabereki. And chimwe chinhu chekuti ukaenda kumba uchida unobhedhe navabereki, vabereki vatakanga vakatopedza nezvako kudhara. Saka iwo wakutouya wabhedhe napaone vana tu. Handivablamey at times kuti maybe the way they were treating me because vanga vari and it was also emotional on their side. So what I did is I planned it. Ndokana chitaura nemashamwari nevamwe vakadzi vandinomotivatana navo kuti you have to make a strategic move. Usapaparike, unonzi kuita sei kwewisa kwekwe uchirasa makushe. Iwe wakamutswa nani? Iwe wakazomutswa nani kuti uzoti iniko zvinezvi enough is enough? Ndega. Zvakaitika ndezvokuti ndakunyatsa kugaya because ndaiudzwa nana mai guru vamwe ndakatororwa navo kuti nai mai nini muri kufirei, you know that kind of a thing. But why is it people think this is not normal when I'm thinking it's normal? Then I started valuing myself. Ndina vamwe mama vangu vamwe mai nini vangu vakazonotaura futi nana mai vangu kuti nai ana sister muri kunyara here kuti mwana adzoka pamba, because vanga vatoreadha muyatiwo kuti chi mafesa yaruta sei kunyara kuti mwana angadzoke, you know that kind of a thing. But mwana wako haungasi mwana achingoramba achirikitwa nenyaya yekuti muri kutya kuti location inozoti nharaunda inozoti chi. Saka then I set myself down, I cancelled myself, I told myself no, this is not it. I'm not going through this thing again. I am not going through this thing. Then what did I do? Ndobva ndatanga kuronga. So the first thing yandakaita ndakatanga kuti those days they were kunonzi kuMozambique, and eMozambique moziva vanhu vaijamba bhodha vachiita sei vachinohodha zvinhu. Saka ndaitumira vanhu vaya vaenda nezvinhu zvekuchinjanisa, vondigira sipo, vondigira chi, ndichiunganidza grocery. I made sure kuti ndakaunganidza
grocery raizondisustaina for a year. Saka grocery iri ndainorisa kupi? Ndainorisa kumba. Grocery iri ndichiritora ndichinorisa kumba, ndichinotora ndichisa kumba. Ndibva ndatanga kuraisa mari yekuti kana ndikanorenta room iri kuita mari iyi, room iri kuita mari yakati. Saka inini I have to sustain myself for a year. Ndisati ndaona chinhu chiri tangible chekuita chekuti ndinokwanisa kuzosustaina vana and all stuff. So that's what I did. After I did that, ndobva ndazoannounce kuti inini ndonyaya iripo, ndakuda kuita sei, ndakuda kumuvha. Ndichiudza chii? Ndichiudza vabereki. Vabereki vakati zvesho ataita sei, ndazviona kuti washinga asi hazvichaite sei, hazvichaiti. Because apa ndovanga wambotaura nani, vanga wambotaurwa namaini. Mainini vakanga vandiudza kuti mafesi ndaita sei, ndataura navo vanenge vakuita sei vakunzwisisa. But inini aim yangu yanga isiri yekuti ndikuenda ndichinoita sei, ndichinodzokera kumba. Aim yangu yanga iri yekuti ndikasiya zvinhu zvakanaka for a year, vana vane chekudya for a year, zvakadai zvakadai, inini ndobuda ndinotsvaga basa. Saka ndadaro ndabuda ndanotsvaga basa. Where I came was South Africa. Saka ndauya paipe kuSouth Africa, I had a passport yanga yakutoda kuexpire. It was in October then in 2006. Ndobva ndaudza hachi vabereki kuti ndakuita sei, ndakuenda kuSouth Africa. Ndakuenda kuSouth Africa ndawana chii, ndawana basa. Apa basa kwakusina basa ranga ndawana. Ndachingoti munhu angodzi chiita sei, chienda kupi, enda kubasa, it's fine, wosiya chii, wosiya vana. Saka intention yangu yanga iri yekuti ndikati shande ndodzoka ndoita sei, ndotora vana. But ukazosvikawo kunoku unosvikawo kune zvako, don't make noise, kune zvako wega zvako unenge usina pako paunenge uchiziva kuti uri kusvikira. Hazvina kurongeka izvi, hazvina kurongeka. Uri ngosvika uchingoti ndichanosvika ndichitsvaga, ende ndasina kana clue kuti ndotangira papi. So I connected navamwe sisi vanga vari kunoku, ndobva nditi no, ini ndoshanda pamba pemurungu. Saka iwewe ndombokuaccommodata for maximum 1 week, uchiona kuti ungaite se find your feet. But your best bet kutsvaga basa remumba. Tsvaga basa remumba rekuti chi, rekuti ukwanise kuaccommodateka, usashupike netransport neaccommodation nechikafu. Saka chako kunenge kurungoita se, chako kunenge kurungoshanda chete. Sorry, chako kunenge kurungoshanda chete, usingaite se, sorry. Saka chako kunenge kurungoita se, chako kunenge kurungoshanda chete, hausibhadhara rent, hausibhadhara magetsi, hausikuita sei, une free accommodation. Saka you must also remember, if I take you back, if I was 17 ndakaenda kuchikoro ndandisina, ndanga ndakaita se, ndakagumira form 3. Saka ndiudzeyo kuti basa raungaone rimwe une form 3 nderipi. Okay, zvinhu zvakaoma kuSouth Africa guys, and I never gave up. Ndokutanga kushanda mumakitchen imomo. Kushanda mumakitchen imomo ndofunga ndakashanda 6 months. Ndabva ndashanda 6 months vandatumira vana mari kuZimbabwe. After that ndobva ndashanda dzimwe 6 months pane chimwe chicreche. So ndopanda ndakutanga kuita se kumuka. Guys, what I would tell myself, that's the other thing. Tell yourself kuti this is not for me. Inini kuita musikano webasa, it's not my end, it's not a destiny. Handizvo zvandakaita se zvandakasikirwa kuita. You have a vision, have those dreams of owning your own house, have those dreams of being this person. Ndanga ndine madreams yayo, ndichitokorobhomba memurungu ndotozvidza kuti inini ndichakorobho imba yangu yakadai so. And amusanyeperwa even usina grade 0. Uchida zvinhu, uchiita work hard and you work towards your goals, you can make it. I worked so hard. Kusvika pauti ndakazofunga kuti no, ndakushandira umwe chiremba, ndaitoba mabhuku uchimboverenga kuti ndivhuri kupfungwa ngware uchiita sese uchingoverenga kana iro newspaper uchingoverenga until I told myself ndakuenda kuchikoro. Ndobva ndatanga kuenda kuABET, chikoro chemanheru cheadult best education cheche, ndochandakatanga kuenda. Ndokutanga kuenda ndokutoita matric yangu ndiri pai, ndiri munhu. Went on and on ndobva ndazoona basa pane imwe crash. Pane imwe crash ndikati no, I want to study. Ndobva ndatanga futi kustudy, ndikatobatsirwa unosvika uchingwara panhingiri paipe, don't feel wakati changamu.
kana even mumba uchikorobha korobha zvedegree usina degree, korobha zvezvekuti leave a mark. I always say leave a mark wherever you touch, you must leave a mark. There must be a mark, zvokuti ndaiti ndikaklina ndikakwesha tile iri apa ndichaive chikorobha, kwete zvemopu. Mai vavo vaida zvechikorobha but vachiti yes. Ndichiziva kuti wherever I will be, wherever I'll go, she always remember me. Kana riri reomba driver chikorobho nemoyo wese, Mwari anokusumudzira kubva ipapo. Mana dei ndakazodawo zvinzwira tsitsi, nai maiwe zvangu, maiwe ndaizorohwa, nai maiwe zvangu zvikazodai so, where will I go? Nothing. That person does not care. No one is coming to save you. You are the only person who can save yourself. Saka ndakazotangawo kuenda kuchikoro, ndazoenda ndikatoendawo kuyunivhesiti maiwe, ndikatograduatewo. Makorokoto kola. Vaiwa makorokoto mwaye wakarangarirwa nedenga, makorokoto chokwadi, makorokoto. Saka I've done, guys, ndikakudzai kuti handina chandisina kuita mujoni munoramba. Ndakatengesa magwinya, ndakatengesa rekeni musingatozivi kuti rendi unobhadhara nemangwana. Ndakatengesa chese chamungafunge. Munhu wemukadzi ndewekutengesa kana. Munhu wemukadzi ndewekubata-bata. Hakuna kumira. Guys, even pauri ipapo unokwanisa kupasiya. You don't know mangwana. Even uri muposhe house yakaita se unokwanisa kuisiya through kuti murume afa kana kuti zvazongoitikawo. You know that kind of thing. So you must always be prepared. Be that woman who is prepared for anything. Even pasina baba, even pasina ani, you can go alone. You can educate, you can send your kids to school. You can be your own giant. Don't wait for someone to come and say, mai mwana aiwa mnozoita. Zvizivire wega kuti unoita. Zvizivire wega unoita. Tell yourself, put some dreams mumusoro mako. Ini now to go. Ndakushanda pana chiremba wandaishanda sandapa pachikoro chandanga ndashandave. Ndaishanda pana chiremba yeye. Ndaimuka guys na 4. Then tanga basa na 6. Ndiudzei kunotangwa basa na 6. Ndaitanga basa na 6. 4 o'clock ndenda murodi ndamuka ndigotimba my way kufamba. I would never feel sorry for myself. I would always make the best out of what I've got. Then pabasa 5 to 6 ndikusvika ndikumutsa vana, ndikudesa vana, ndikuita sese, ndikudidi. Ipapo ndichiita sei nemoyo wese, ndichididi. Imbwa dzaindihukurira mama kusena kuti ndiwe wega unenge uchifamba murodi apa kwakuri masababu. Ndiwe wega uri kufamba murodi. Ndichiti one day pandiri kufamba pe ndichiona dzimba dzedu, ndichiti never I am going to stay in a house like this. I am going to buy my own house. Ndichaita yangu imba, ndichaita angu mavhiri. Tell yourself that even usina 5 rand, even une -2 account, you need to tell yourself that. And women who are abused, guys, you are the only person who can save yourself. And zvinotangira mubrain mako kuti because vamwe vanenge vachitya kuti what will become of me, ndozodii. Gadzirisa mind yako first, because it starts from your head. If you are positive and you work towards it, if you've got goals, you work towards those goals. Ndakasvika pakucreate anonzi vision boards. Ndichinyora zvese zvandikuda kusvika muupenyu hwangu. I would write it down. There's power in writing. Brain ameno zvazvinongoita ndima kaenda kuchikoro mukatotudza ameno ikoko. Whatever I wrote it down in 2006, most of it I've accomplished it. Chikoro chandaiti ndichachienda chete one day, ndichaendawo kusukuru ikokoko. Ndakakuenda. Ndichiri kungoda kukuenda. These days now I'm just busy doing my businesses and I'm working with women. And I only choose people like my domestic workers because I was one. I choose single women because I was one. I choose teachers because I am one. I choose the broken homes because I've got my kids from a broken home. So I understand those people and I resonate with them. But guys, we can do this. If there's women there, we can be a cooperative, a team, a motivator, and find a way forward. Where do we go from here? If you need help, what do we do? Guys, wait, I'll say, situation where we assess your situation. In this case, you might do this. And whatever might work for me might not work for you.
So we just have to analyze toona kuti tingabatsirana sei way forward. Kutaura chaiko ngoudza umwe wako kuti you can do it, kungomustrengthen. Umwe ndongoudzwa na someone. Some people are not as courageous as vamwe. Vamwe vanenge vari weak, vamwe vanenge vasina that chivindi chekuziva kuti out there I can do it myself. Out there I can be somebody. Out there I can own my own house from nothing, from zero. I came from zero to where I am now. I have not made it in life. I've got a palace, I've got this, but I've got dreams. I've got dreams. I'm just keeping on putting those dreams there. I'm putting on those dreams there. And guys, by the way, I end up meeting my husband here in South Africa. I've got a 5-year-old with my husband. And life goes on. And, you know, queen. You understand? Oh my dear, kuto 2 minutes, hi baby, do you know that kind of I'm not saying after you leave your husband or after you leave whatever. And also, guys, don't get me wrong. I'm also not advising people I'm not advising that. But I'm saying kana vachiabhuzwa kana kuti vachitukwa vachinyimwa mari kana kuti vachinyimwa lula pamubhedha apa. Smelly, like I said, it's a choice. It's a choice. It depends how do you value yourself. I cannot keep on living this life. And usually, like I said before, iwewe munhu abuse when you make the last decision. Do you ungakudzwe my advice up, but you are the last person to give yourself advice and to take your own advice. Ndiwochazviudza kuti ndoita sei. Ndiwochazviudza kuti where do I go from here? Ukatya takatakura matanduru emuriwo wekuti waifamba makilometers ameno mangani uchitengesa kuti vana vaite sei vararame. You have to be uncomfortable to be comfortable. Audi utanga nekuti pamwe pauri papo uri kufira kuti maiwe manje ndikazobva panapa iyo renti kana kuti iwo mamotikaya ndinozofamba nedzaAdam. Famba nedzaAdam uchizota ndeyako yadzaAdam yachona. Kwete kuti unoramba urushingira. At the end of the day, even vana vatinenge tiri kufira, you end up abusing your kids indirectly. Because vanenge vachiwitnessa those things and it will affect their life kusvika paextend yekuti pamwe they'll turn up to be the same people who mavakakurira. Children learn what they live ka. Saka vanoguma va the same person, the same ningrini iyoyo yavari kurarama. So it's up to you if you are a lady, if you are a guy. Pane vari kubvunza kuti vana vakazotora here kubva kuzimu. Yes, I've got my kids here now. Vana vangu vakunoku. Nemuzukuru wangu ndakugara nemuzukuru wangu vana vanzadzi yangu ndogara naye. Vana vangu vari pano. Everyone is here. Everyone is at home. All right. So anyone ane question they can ask me. I am free to share. Kana vana vachikandibata paWhatsApp, Sisimeli, you can give them my WhatsApp. Kana vachikandibata paFacebook. Chipe WhatsApp number yako vanoda kuti vabatsirwe kuti nyora zvimavision board apa nekuti vataure nyaya dzeabuse uvabatsire because toda kupinda munyaya yebarika part 2 tione kuti taindira mberi. Namba dzako dzinoti kudi? Okay. My number is 084 659 65 734. 65 084 6596 659 734. 734. Letwin and? Yes. My Facebook name is Letwin Zumbunu. Letwin. You can find me on Facebook as well. I've got a Facebook page as well. Mompreneurs. I'll send you all the links, Sismel, if anyone. Guys, yeah, because that's a very inspirational story. Inobatsira vamwe vakadzi vakawanda vanofunga kuti life dzapera vasvika pakugumirwa neupenyu vazive kuti aiwa there's still life after abuse. Munhu anogona kuenderera mberi neupenyu hwake. Munhu anogona kunyorawo vision board iro riri akatotevedzera mavision ake. Saka wakutodriver? Yes.
Mwari vakanaka. Saka wakatozoita kosi ipi iwe? Ndakaita practitioners in early childhood development, ndikaita management in early childhood development as well. Iyoyo ndakabva kutoipedza manje last okay, all right. Iyoyo ndakabva kuipedza manje ndichitonzi nevanhu unoishandisa chii, unomanagera chikoro chani. Ndikati guys, I've got a vision, so like pane zvinhu zvakwana zvimwe zvacho I cannot say it now, they're in the pipeline, like a huge project which all those courses are gonna come in place, but it does not come easy. 0027 Dorcas 0027 wobva wabvisa 0 yoti 84596. Saka mushurugu akaindepi? Arukanga waya ari paAfrica. Aish, saka zvinohamba kuti ye ndeipi? Anga akutomboita yo, like manje luckily because I've got a very strong relationship with my husband. I would even show him my messages utona mushurugu zvakundinyorera. He would now even phone at 12 midnight saka I always block him. All right. I always block him because we have nothing to talk about. If we could not talk then, Tirite said, zvakakosha zvokugara vana mafizi zvimwe zvachada kutaura ndechekuti mwana wangu a27 akapedza. The second one is 21 yesterday. They're doing well without him. So dzimwe nyaya dzatingada kutaura ndedzipi? Yeah, ndizvo zvapa chidze vana. Saka hapana. Hapana. Aiwa, tinokutenda Letwin. Thank you very much for bringing this inspiring story to us. Tatichitoti nhasi tichachema tikabaiwa nenyaya yako yekuti abuse. Tikati nhasi tichawa abuse, munhu waitorohwa kurohwa nezvitina nhasi. Munhu wairohwa kuda waitotsikwa makumbo aya ameno. Tatakatogadzirira kuchema, tajera kuchema ka panapa tinosichema. Nhasi tichachema anyway. Handitiwana asi tazongofara kuti pakupesera kwenyaya yako inyaya inonakidza, inyaya inofadza, inyaya yekuti waudzawo chera pakawanikwa 3 kana 4 kana 5 handitika vanoti aiwa we want to be like you, toda kunotaura nemukadzi chinhu dzakazvigona sei, handitiwazviona. And then wotaurawo navo chivagaidhawo chidini, vanogona kuchinja upenyu hwavo because umwe sofa zveshuwa anenge achitodhiraivha chikorobo anotofunga kuti upenyu hwake wakatoperera ipapo. Animal because akasiya mari yechikoro haana kwanisa kuenda mberi akanzi enda kuti house girl uko kana kuti akatopedza form 4 akapinda musafrate house girl anotofunga kuti ndo pandakatogumira upenyu hwangu asingazivi kuti aiwa kupenyu hwacho unogona kutoendera mberi neupenyu hwako ukaita zvimwe zvinhu neupenyu hwako ukatorova dande neupenyu hwako kusvika pauri kuda iwewe ndiwe unozvilimita wega kuti vision yako kuti ndoda kuti ndasvika apa. But kana uchingori nevision wakadai izvi 2021 watiri kupinda uyu guys, ndikudziwa munhu ari kutaura uyu Letwin uyu 2021 guys, chero machembera asina kuenda kuchikora zvikoro zviri koko, endai munonyoresa, famba nevision. The sky, let the sky even the sky only be the limit. Enda unonyoresa uende kuchikoro, itatuma kosi twako udi zvichenda zvakadaro. Usamiswe nokuti vanhu ndakadhiraivha chikoro 5 years hakuna chimwe chandogona kuita, ndinongoenda zvechikoro chete. Unofamba nebhora uchienda wakadaro. Kwanzi mamuza chiti ndakaenda ku-night school kuAbet akazi chikoro chevakuru chiya akanochidzidza. Saka munogona kungozviita guys, musamira nditanzi takamirira kuda kana tikumirira mashurugu edu aya murume kuti kwaya ozodai. Murume asi mwana mai wakanofuma akapanduka mangwana. Hasi mwana mai wakanofuma kuchinjira mangwana ukapinda busy. Saka wana zvaunogonawo kuti uzviitirewo wega. Exactly. And guys, chimwe chinhu chandoda kutaurira madzimai ndechekuti at times the way you believe in yourself so much, the next person might not believe in you. Iwewe don't even despair, don't even think kuti inini ndaitove nemanickname andaipiwa nawo because ndaiti pandanda kushanda kwandikushanda. This is 2009 pandakashanda pandiri izvezvi. I was there as a cleaner. Ndakasvika kundidriver futi chikoro because ndandane experience yechikoro. Ndakasvika and handitsvagirwe basa nemunhu, ndinosvika ndega ndichitonoudza kuti madam looking for job 1 2 3 ndotonzi uda kutanga rini, handitomboswerere kunzi chichi ende ndichishesha. Ndakasvika I was a cleaner, ndaita zvandisina kuudzwa. You must remember I'm a Zimbabwean and this company, this school is South Africans and white people only. And vachikufunga kuti iwe uri kuti hey my vision and this. I remember this other lady wandaishanda naye wandaita assistant teacher naye, ndikamuti tiri kutaura nyaya ndikamuudza kuti
by this year I want to have a driver's license, I want to have this. She has a driver's license. For what? What are you going to drive? Trucks. She is my friend on Facebook now. She watches me. Ndikati just for that, I will show you. Kuti iwe wazvida kuti kana uri murungu kana kuti zvandiri assistant wako ndicharamba ndiri assistant wako handiti. Paipai pandataura guys kuti ita zvinhu nemoyo wese. My boss aindida and she would do favors for me because I would do things which are not asked to do. Ndisandaenda vamwe chaile time handimunoziva vanhu vemuno vanongoti chaile time naenda indobva ndaenda kuoffice ndobva ndadaidzi ndoti ma'am mune zvimwe zvamuda kuti ndite I've just finished this and this, I've just done this and this, I've just this and this. Ndobva ndatoningira no Letwin, you can go now, or just do me a favor and this. She would come first to ask me kuti ndokumbira kuti nditire chakati vemuno vachona imomo pamwe vanenge vatoenda. I would walk 45 minutes kubva kwandaigara because ndaisafodha mari yetransport kubva kwandaigara kusvika pabasa 45 minutes zvokuti bhutsi yemupepa haishandi ipapo guys, haishandi. Ndakaizosvika pakuenda mujoza muyemwe ndichienda kukotama ebhotiki kwekwe ndinozvitengera chikubhutsu changu chaibhamba chikubhutsiwa ndichisekwa zvikanzi that one of lesbian shoes ndandatonzi Johnny Walker, but I knew why I'm walking. I had a vision and I thought I'm not going to be Johnny Walker forever. I am not going to wear this shoe forever. Lesbian shoe. And all those people who are calling me those names, where are they right now? Where are they? They are now looking up to me. They were teachers, they were teaching, and I told myself I'm not making it from anywhere in the world. I want to make it from the right place I'm staying. This same suburb I'm staying. And that's the same suburb I bought a house. That's the same suburb I'm still working. I wanted to be people would see image and to inspire someone, and I went up Mpumalanga to London or Budira in the same place, in the same neighborhood. With a neighbor I was telling myself, I'll be your neighbor one day. I'll be your neighbor. I will invite you for high tea one day. I will invite you for coffee one day. And I did that. And I'm still doing that. And I'm still going on. And the dreams are even bigger now. I'm making bigger dreams. I'm busy now with my vision for this. It's already busy. You know, to do the bigger businesses. And you're not saying that. Yes, and you don't just write and wish and you don't do anything about it. You write and wish and work hard. Write and wish and work hard. Write and wish and work hard. Mama vision aishandi kapasina hard work guys. You have to work. Kana uchitengesa madomasi be it. Kana uchitengesa nzungu be it. Ndaitengesa magwinya kusvika paextend yekuti musana unoita ungo chachikoko maraba statu kumazo asylum pataita 3 days tiri asylum titengesa magwinya rako dora zvichitofaya and I'll be comfortable with my life. I didn't care because ndo zvazviripo. Usatye kuita uncomfortable. Be uncomfortable to be comfortable. Saka ndoti haleluya. Aiwa, tinotenda munin'ina wangu, tinotenda guys vazvinzwira. I'm so happy, at least they are very appreciative and vazhinji vacho varikutobvumira newe vatoti varikutodawo kutoita sewe. Thank you very much for coming here to inspire 1 or 2 people. We say well done again and usamiswe nepawasvika, ramba uchiendera mberi instead of kuswerera makuwa uchitevedzana nekuswera uchitevedzana makuwa maposti kuti kwai guwa ratanga here, kana ratanga guwa please tag me, find something useful to do with your life, go back to school, ita zvinhu zveupenyu, ita extra business paside zvako zvichitokufambira, nokuti guwa pakupedzisira karibhadhari maduzi ndokuzopesera vanhu vakuti kwai akaromba. Muri kumuona wakarombe munhu uyu, unenge usina kana kuromba. Pataive busy kuteedza makuwa isusu, iwave uri busy kunyora visionary board rako, handiwaona. Pataive busy kuteedza makuwa, iwave uri busy kutsvaga zvokuti upenyu hwangu ndohuita better sei, handitiwaona. So anenzeve anzwa asinawo kunzwa ndizvozvo. Waita ako mukoma
tinotenda chaizvo chaizvo nokuya kwawaita pano. Tinokutenda. Phone number yako taisa vanoda iwe Cynthia uda kutitukisa. Cynthia dread kwana uda kutitukisa. Right. Patinenge tapedza panapa patinenge vanoda kumubata guys, number iripo. Andichika mobata chi mobata vakoma vedava mounzwa kuti tinofamba sei, vanokugaidhai. Usangove mukadzi wokungochema, munhu wokungochema kungoti ndaneta. Waneta, what are you doing? What action are you taking? Toza kuti waneta nezvauri kuita zvokudriva chikorodbo. Simuka iwe, take the first step, take the first action. Iwewe wacho kuti guys ndichikuzati ndanetaka nekudriva chikorodbo. Aya magwinyayo ndakutotengesa because ndaneta kuramba ndichingouzwa kunzi maaina here sisi, mawache here sisi. Saka ndakuzviitira. Start from somewhere. Aiwa zvisinei tichauya netopic iyoyo before gore rapera ra2020 chipinda na2021 vakadzi vari pano vechidika. Ndinoda kuvagara bhamba. Ndinenge ndakavagara bhamba zvokuti kumakuhwa kuchashayikwa vanhu mumakuhwa ndakavagara bhamba kuti uri kuitei, do something, verenga, ita chimwe chinhu choda kuinspirana vanhu vasimudzirane. Ndo zvinonakidza izvozvo. Anditika ndo zvinonakidza izvozvo. Hazvibudi mustaira. Dzidzo yako haifi yakabuda mustaira, haifi yakabuda mufashion. Munoona ini ndogona kubuda mufashion nhasi kuti kwai ndo zvinobuda. Kana uri muimbi cheche unogona kupera kunzi apera mazuva ano, apera uri muimbi unogona kunzi apera chako chako asi kune kuchibudawo vaimbi vechidiki. But kana uine dzidzo yako, kana uine chimwe chinhu chaunobata nemaoko ako, haufi wakabuda mustaira. Unenge uchingoenderera nestaira saizvozvo chingoenda zvakadaro. Andichimaona. So thank you very much Letwin. Toda kumbopinda pane imwe live yedu continuation nezuro tibate tinokutenda. Thank you very much Mukoma. Thank you for having me, Sis Melly. Thank you so much. I really appreciate it. I hope I've motivated someone. Yes, you definitely did. Thank you so much. Be blessed. Thank you. Right. Bye. Right. Guys, ndikola uyu watanga tinaye nhasi. Ndikola watanga tinaye angangouya. Handichika kuti azongo ku-inspire you. Hanimona ini nyaya yake nasandainzwa because panga chitaya kunifonera my phone was. Saka ndangomuti audatara ndapinda pa live. Andiona zvikanzirega nditengetaro nyangu ndachitoti kura tichachema but ndazoona kuti aiwa inyaya inonakidza. Antimaona. Saka guys takuda kupinda munyaya yedu continuation yanezuro nokuti ndiri ndogakava vasati vauya. Tochipinda yedu munyaya yanezuro iya part 2 yanezuro. Ndisingazivi kuti hatingadzisanganisi nyaya idzi inspirational topic iyi nenyaya yebarika. Hatingadzisanganisa here hadzizobatani kuitira vaya vanozoona vaya. Saka ini zvondoita ndokata 1 minute ndotodzoka. Hanimaona tokontinya nenyaya yechi tipese nyaya yebarika. Saka vaya vasina kutaura nezuro vaya andimazviona vari kuda kutaura nyaya yebarika nhasi. Vaya vari pabarika vaya vari kugwadzwa nebarika kana kuti vari kuti barika ini rangu riri kutondifaira vasina kukwanisa kutaura nezuro vaya nhasi muri pano. Zvino kune vamwe vakanga vachikwenda ida kutaura nezuro. Zvino mameseji andiona akawanda kudai ndichagoziva ndasina kusevha namba dzavo vachiti makwana toda kutaura kuti ndivafonere ndichagovawana kuti ndovawana handizivi kuti ndovawana here. Asi aiwa zvisine varipo ipapa vakawanda vari mubarika. Handitika kwai kana uri small house harisi barika. Saka small house rega kufona uchiti ndiri mubarika. Small house yakanzi nezuro kwanzi harisi barika uri small house. Handitika barika vakadzi vaviri 2 chaiwo ndo vari kudiwa pano kuti vataure. Handitika so guys rambai muri pano, stay tuned, todzoka izvozvi so